Havadikani nyaya iri pano chikurura majasi. Isusu donzo redu nderekuti upenyu hwedu ngaunake. Donzo redu nderekuti ngativei vanhu vane hunhu. Donzo redu nderekuti patakasvika kare tiende pamusoro. Kune vamwe mukati meupenyu vari kutodzika. Vanotozonzi kuzvii zvamanga muchigara kumusha kuMandamawe, zvamanga muri nani wani. Kuya kwamakaita koBulawayo zvabva zvatoipa kudai. Kuya kwamakaita Harare zvabva zvatoipa kudai. Saka ngativavarirei. Hatisi kuti endai munoba mari, hatisi kuti endai munoponda vanhu, hatisi kuti endai munoita zvakashata. Hunhu hwako huri kukwira here? Vavariro yeupenyu iri kukwira here? Iwewe une kabonyo keiko muupenyu kekuti iwewe kana usipo vanhu vanonzwa kunzi baba havapo, hanzvadzi haipo, nekuti uri kusumudza muri. Ndomboenda pane ndisati ndadzokera kuna mufundisi. Ndoda kuenda kuna mufundisi wedu, asi taurako ndogaya kuna baba. Tiri kuona kuti panoitwa makwikwi apa handiti tiri kukwikwidza, iwewo usakwikwidza usina mari yacho, asi nekuti waona kuti vepanext door vazviitawo, saka regai ndizviitewo. Kwikwidza uchionana nehomwe yako iwewe, kuona kuti ndinoafodha here, life yangu inoafodha here kuti ndiite makwikwi aya. Saka zvimwe zvacho itawo uchiona kuti hazvikupi losi pakuita makwikwi auri kuita. Ndizvozvo mashoko echenjedza ari kutaurwa naye. Asi isusu tiri kuti kai gona kungoramba uchiti ava vepanext door ava handingambosvika pavari, ava vepachikoro apa handingambosvika pavari. Ko chiiko chakaipa nekubvunza kuti imwe munozvifambisa sei? Kana tiri vanhu chaivo kana nharaunda yakasimba tinobatsirana ka. Munoziva kuti vatorwa vakaita sevarungu vaye, kana ndakambomira pastriti ndichita ongororo yenyaya dzangu idzodzo idzi, pakamira murungu watanga tiinaye isu, watanga tabva naye kuChisamba Productions. Hapana murungu aitipfuura, motikari yaingopfuura yaingobvunzwa are you okay? Asi ndandiripo kai. Hapana akambondibvunza ini. Vanhu vaitoti amaisamba bye, amaisamba. Hapana akabvunzwa kuti zvamamira apa amaisamba mota yenyu yafa here? Maita seiko? Ngatiitewo sevatorwa vai. Vakarwadzwa kuona mumwe wavo akamira pabus stop aine munhu mutema, vaingobvunza kuti kwakanaka, kwakanaka. Saka iwewe zvibvunzowo kuti kwakanaka here uchibatsira vamwe. Tomboya kwamuri mufundisi. Amaichisamba, makwikwi haagoni kunyatsobviswa zvachese muupenyu hwedu, nokuti patinomuka zuva rimwe nerimwe kusarudza hembe chaidzo makwikwi, kala yandapfeka inonondionesa here pana vamwe, inonondisvitsa pakati. Asi chinozodikanwa pakuita makwikwi kuramba takachengeta hunhu hwedu, kuzvibata, kuzvidzora, kudzidza, kusvikira wagona kuchengeta chikamu chimwe nechimwe chawasvika. Chinorwadza ndezvataurwa naChiremba Maichisamba kuti kana ukasvika pane chimwe chinhanho wozoonekwa wadonha, ukasvika grade 7 chivavarira kusvika form 1, form 2, form 3, form 4 uitewo degree. Kana wawana basa chirichengetedza. Ndiwo makwikwi anofadza aya, ndiwo makwikwi anoyemurwa kuti Mwari vakukomborerewo. Mashoko makukutu ari kutaurwa namufundisi. Mufundisi vari kuti ngatiregei kuita ende dzoke, ende dzoke. Kune vamwe vanotsoropodza zvinhu. Hamusati mamboona kuti dzimwe nguva munotadza kuenda kunhamo munhu kuti vamwe havana kuenda, vanobva vatanga ivo vasingade kuti vamwe vanhu vasumudzirwe kana kuti vaita zvakanaka, vanobva vatanga kukuningira muri kuenda here kwababa mudikifanira ava uye kunhamo dzevamwe avo, imi muri kuenda isati sikutomboenda isu, vabata imwe foni isati sikuenda kumuchato wanhingi, akambouya kumba kwenyu here akazodini. Iwewe ita zvakanaka, ivaudze kuti havauye zvavo asi ndiri kuendako. Ndokudzidzisana kwachoka. Mukarega kufara neni nokuti inini handifare, mandigonera here? Hamuna chamandigonera. Ndomboya pamuri ofisa. Mankangela indaba yomncintiswano mbona maybe siyayiphambanisa kudefinition tamakwikwi chii, because makwikwi ndio anoita kuti kuite development. Isusu patakakura taigara mudzimba dzeuswa kumareserva, vamwe vakomana vakaenda vakanotsvaga mabasa vakatanga kuvaka dzimba dzemahwindi zvakadai, tikadzwa kuti ininiwo ndofanira kuita sei kuvaka zvinhu zvakanaka. Iko zvino ukaenda kumisha kwedu kune misha yakanaka ine masoila ine magetsi makwikwi wayo, asi ukazoona wakuita something yokuti zvaane jealousy asiri makwikwi manje.
makwikwi anoita zvinhu zvakanaka. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Hanzi kana tiri mumakwikwi hazvina godo. Kutarisa kuti ava vakucherawo mvura vachivhura chipombi. Isi tiri kungoenda mugomba muya mutsime. Regai tiite zvakadai. Tinokutendai. Nyaya yemakwikwi iri pakati siyana futi nedzimwe nguva. Kuti mafamilies pamwe pacho unogona kupinzwa makwikwi usingadi. Ene usingatozoti makwikwi atotanga. Because maybe kuchikoro unogona ngo wakadzidza ukakwanisa kubudira kudarika vamwe. Then kwavari ato competition, kwavari ato makwikwi. Saka dzimwe nguva makwikwi unogona kupinda mahari usingazivi kuti wato makwikwi. Saka zviri kwauri wewe kuti uda kubva watanga kuita makwikwi acho here kana kuti wewe maignore. Mashoko akanaka ari kutaura nai. Asi ndinofunga kuti kana vanhu vachiyemura kuti ava vadzidza, regai tidzidze, nokuti dzimwe nguva unenge usingatombozviziva munozviziva. Nokuti ndakambobvunza tumwe twana tudikini kuti kana wakura unoda kuitei kuiwe. Ndaifunga kuti vamwe vachati ndoda kuita mudzidzisi ndochichi kamuka mwana kanyotsi ndoda kuita maikisamba. Iye aiziva zvaari kutaura. Saka iwewe kunyange ukaenda kuchikoroka pada hausi kutoziva kuti munhu arikuda kuvavarira kuti adzidzewo zvawakaita. Saka vanhu vanotanga zvinhu mukati memhuri mukufamba vanga varopafadzwe. Nekuti ava vari katarisa vamwe vari kuvaka vatangawo zvinhu munharaunda. Handiti vamwe kana utsanana chaiwo munoona chivanzi chevamwe chakadai mozviedzawo. Nomboya kwamuri vabataderera munoiona sei? Ini maonera angu pakuda ndichangotsinhira pfungwa hombe dzanga dzichibvawo kune vamwe ndeyekuti makwikwi akanaka ndokunge vanhu vacho vari kupinda mumakwikwi vaine pfungwa dzakanakawo zvakare. Tinoti makwikwi akanaka pakuti iko anonza budiriro semumwe mutauri ambotaura zvichiitawo kuti upenyu hwedu sevanhu hureruke. Ndingapa muenzaniso wekuti motikari chaidzo dzichitanga kuuya ndofunga munhu waiti kudhiraivha kubva kuno kuBulawayo kuenda kuHarare waitora mahours nemahours motikari dzichigumira mu80 km/h. Asi pakawo nevamwe vanhu vekuti ndokwanisa kuimprova kazvinhu ndokwanisa kuzviwedzerawo kudarika apa hati muri kuona. Kukauya motikari dzindi dzekuchinja magiya vamwe vakati aiwa izvi zvava zvekumashure kwane maauto atinoti maauto iko zvino zvichiita kuti upenyu hwedu huite sei hureruke. Kana magetsi chaiwo atinawo nhasi mawhatsapp social media vanhu vari kuramba vachiita makwikwi ekuti upenyu huite sei hureruke. Kunana chiremba mishonga vari kutsvaga zuva nezuva makwikwi akanaka iwayo. Asi tinozoonawo kune rimwe rutivi kuti kune vamwe vasingakwanisi kupinda mumakwikwi vaine pfungwa dzakanaka. Ivavo ndo vazhinji vatinoona vari kunana Chikurubi, vari kunana Kami, vari kunana Muti Murefu nekuti vari kuedza kutora shortcut. Handiti saka ikoko kupinda nepfungwa kupinda mumakwikwi nepfungwa dzakaipa. Asi mainyato vambotaura vachiti chero ukapinda mumakwikwi chero ukasava iwe mukundi asi pane zvimwewo zvinhu zvinosara uri pauri. Ndingapa muenzaniso zvewo kutiko ukatora mafuta ukamadira muhari handitika ukamabvisa ose mafuta aya unogona kuona kuti muhari muya munosara makanunirawo. Saka hongu tinopinda mumakwikwi unogona kusakunda asi zvinokusiyawo uri pane chimwe chidanho. Mashoko makukutu echenjedzo. Hanzi zvinokusiya wanunirawo mafuta akapinzwa mauri akaburitswa unosara wakanunira. Vataura mashoko makukutu baba kuti hazvidi kudimburira. Nekuti kana mangodimburira chete maofisi aisara apa matava pabasa. Munoenda kuZandomu handii muna kuziva ujere ndiko kwamunoenda ikoko. Baba mabasa tichazoya totanga nemuchikamu chinoteera. Kasanga nemuchikamu chinoteera.